Comrade Nokusivero obda pachena achiti every Zimbabwe must risk his life. Panguva inoyo acho achiti nhau dzezvikananda idzi dzamuri kuona dziri kupasiwa dzemaconstitutional amendments dzinoonekwa kunzi power is being scraped off from the military, from the citizens, from everywhere, from each institution. Power is being centralized to some select few individuals. Panguva inoyo Comrade Nokusivero obda achiti panguva inoyo let us risk our lives. Tuye panguva inoyo tifight zvikananda. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. ZVAITWA also in poster this video and address written on Comrade Nokusivero recently. Obdanyora achiti, we will not risk the lives of our citizens by asking them to go into the streets of Harare in the name of defending the constitution. We will lead from the front, and anyone tired of corruption, misgovernance, and abuse of office is free to join. Domash wanobda panguva ine no Comrade Nox vari kumukarija varuti no, hatingamboriski upenyu hwevanhu tichifosa vanhu kuti vanhu vanopinda mapublic protest, but panguva inoyi ari achiti we are going to lead from the front, but anyone anoona kuti he is fit and panguva inoyi he is being convinced kuti auye achijoina this revolution to fight zvigananda away, those people are free to join. Panguva inoyi tinoona kuti Comrade Nokusivero after taking the stick from Comrade Mokshogeza, panguva inoyi is trying by all his means uya achitaura chokwadi nekuexposa zviripo, chokwadi chiripo, the true face of Cap 3 achiuya panguva inoyi achiti no, zvigananda must be stopped. Panguva inoyi what they are pushing agendas are against the will of the people. Panguva inoyi kuri kuonekwa each and every institution has been scraped off. Haisisina kana chimiro kana power, but power yava centralized kune zvigananda nemakati-house. Pinda comment section medu zovhura any more video pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, continue to on the bell icon.